Ndichikutambirai zvekare pano paTare 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utena on the notification bell uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru. Zvinobatsira kuti video no iringe richifamba kuhamanisha Mwari muri yeZimbabwe. I really appreciate you nesupport yamuri kupa pano pathis YouTube channel. Rudo rwenyu rwakatikoshera channel yedu yakura tamu 100,000 followers. Ndinoramba ndichikutendai zvikuru. So sekuziva kwamunozviita updates panapa tinoita mabatanidza tinoita kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. Zvisinei njatangada kuradzai video remurume kwaMarange. Murume uyu ane vakadzi ivo vanosvika 11 asi vana vainavo vanosvika 64. Vamwe vanhu havazvibhilieve, vamwe vanozviramba, but iye abuda achizvitaurira pachena kuti ndine vana vanosvika 64 ndo vana vaainavo, vana vake vaakazvara nevakadzi vake. Ndinokumbira kuti zvadofunga mucomment section pamusoro penyaya yemurume uyu after wapedza kuona video remurume weKwaMarange achitaura kuti ndine vana vanosvika 64. Ndotoziva kuti vamwe vari tori pana paTare 263 vamwe vachiona vanotopinda ucheche kuMarange. Zviriko here izvi? Ndatione video. Saka vakadzi venyu vese vatiri kuti vangani? Madzimai vari panapa pane 7. Uko kumba kwangu kune 4. Nehanzvadzi yangu yandogara nayo chishanu. Kureva kuti vese in total vakadzi venyu vangani? 11. Saka tiri kuti vana venyu vese tiri kuti 34 plus 29. That's right. Kune vanhu tinogarirana nhaka. Vanhu vanogarwa nhaka vanenge vachida. Iye mudzimai ndiye mutauro kuti unoenda pamurume waari kuda. Saka imimi pavakadzi vese vanga varipo vakakupai dhishi vangani? 7. Saka imimi mamino vakadzi vangani besides ve? Ndine 5. Secret yangu. Alright. Secret. Alright, it's okay. Ndina unobvunza kana ndini pandaka. Next update daubata nyaya yakaitika kuKaroi paPrazi raMichel paplot 9. Pane murume iye anga achinzi Colin Mukangaza. Colin Mukangaza nezuro musi weSunday mvura yakapfunapfuna kuKaroi. Mvura yatanga kupfunapfuna kuKaroi akafunga kuti mabhana ake efodya adodona mvura inopinda mukati. Murume anonzi Colin uyu akabva akwira pamusoro pemabhana ake achigadzirisa marata kuti mvura isange ichidona mukati. Mabhana aya anga ari ekupisira fodya kune vasingazive mabhana. Apinda mukati achigadzirisa mabhana ake, apinda pamusoro achigadzirisa mabhana ake, akarohwa nemheni. Arohwa nemheni, murume uyu akakuvara zvakaipisisa akamhanyiswa kuKaroi hospital. Amhanyiswa kuchipatara, murume uyu akasvika achifira ikoko. Chiko rest chimpisi kuna Colin ndazore murugare. Vanhu vanga vasina tarisiro izvo vanga vasingazvifungiri kuti Colin pachabuda panze achigadzisa matenga emabhana ake acharohwa nemheni akafira ipapo. Colin afa ane 30 years. Ngazore murugare veukama ndava chimini tariro. Chenjedzo yandinopawo kuvanhu nguva ino yekunaya. Kana mvura ichinaya zvakanyanyisisa zvakaita semaredhiyo, maTV zvinofanira kudzimwa nekuwanda mvura pasi pemiti. Zvinhu izvozvo zviri dangerous. Much love.